pandosvika chiso changu chipenyu. Pandinosvika chiso changu ngachipenyu. Pandinosvika chiso changu ngachipenyu. Ndinodobika marufu ese kubva izvozvi kuenda mberi. Burial society ngaitsaro mai mari ngasambomira pandinosvika mai mari pasi petsoka dzangu. Mai mari pasi petsoka dzangu. Right. Tsaraini. Ani woi. Kunonoka munda apa imbudza dzipinde munda. Zvakaoma. Imi anhu anosiye mbudzano we munataura amwe utasasiye mbudziba. Zvakaoma. Dziri kupinda paminda. BBS. Ocha Burial Society. Ndatirega idisumuka asikana we. Ndizvozvo. Anditi muchikuziva takatasa chisungo chekuti wanonoka kuye ku meeting nedhora rake. Anditi muchazviziya. Wanana. Imwe ana kudini ko ndiko magamo nemwana ereko. Wanonoka uchigadzirire mwana. Tibvira ipo. Dzikorere pamarket ba. BBS. Ocha Burial Society. Zvizwa asi muzwara nhasi toda kuti sasarudzane. Munhu achanga achitibikirawo gore rino kana muchiti mudambo yamai mari hapana chakadini chakashata vanotangisa futi kudini kubika. BBS. Ocha Burial Society. BBS. Ocha Burial Society. Daifamba huku hwaishota kumarufu iyo. BBS. Ocha Burial Society. BBS. Ocha Burial Society. Pamusora na mai wewe. Ndabva ndisina kurya atiganzi ndine ka freedom milk ka chicken inaka. Ndoke ndotomborya zviro zvacho ka freedom ndiri pa freedom. Pamusoro iyi. Eho. Ndinewo uya timbokurukura. Anhu wendo Musada ni munyu mukasikira kudzoka. Mvura inotinaya. Zvakanaka. Takoka. Muda kuedza kushamisira pavanhu apa. Muri natsozoti nyama iri kudhura chero varoi chaiwo havasi kuwana nyama yekuya nayo kuhope. Freedom milk iri kutengeka $3 chete shamwari hazvisi kudhura baizvo. Pesa yakuti $3. $3 iri pa promotion. Imi ndinokuziva nyaya dzenyu. Ndakakubatai kumagadheni kuna sekumadzinge gudu mukaramba muchifarisa ndokufumura ini. Sawira kani zvapane papi. Ndati ndokufumura ini. No Sawira. Chima iwo. Motazi freedom milk musina freedom. Isembeg. Munhu wandakabata magadheni. Chisembeg wozoya. Nyaya yekuti handisuda hangu nyama chete. Chitore freedom yacho. BBS. Ocha Burial Society. Akadzimwe. Toye pa meeting ere. Tane meeting ngani pano? Dzangani meeting dzacho? BBS. Ocha Burial Society. BBS. Ocha Burial Society. Right. Ini ndasimuka kuti ndiri kuvolunteer handina mashoko akawanda ekutaura ngekuti amwe tiri kuziva kuti ari kube chikafu parufu kana rufu rukaitika anhu arosvika umba haachabiki. BBS. Ndapedza ini ndiri kutopita ndine keya yakawanda chero pakafiwa chero munhu aachadziya ndinonga ndatopo. BBS. BBS. Ocha Burial Society. Maivai. Wanyumwa berende rake. Ndakudaidza kangani? Ini ndiri kutaura kuti ndini ndidombobikawo. Marufu ese achatera iye zvino pano uri kurwara apo ndini ndiri kubika chero akiye akashaika. Marufu ese achatera ndini ndiri kuzobika chero zvidini. Ndozvanditaura. Mai mari reka yabika. Kana ndichida munhu tutu pakubika. Handidi kubatsirwa ba ndichida Bocha. BBS. Aiwa ngatinatsosarudzana zvakanaka tisingakakavadzani. Handiti ndizvo here. BBS. BBS. Hakuna zvakadaro akabika pakakwana ndiri kutobikawo iye zvino pane munhu BBS. Cheya woman. Muri kuti inge zviro izvi. Muri kuti Reka yabika. Taurai munhu. Sara imwe chiti. Taurai munhu. Sara imwe chita. Mai mari dzoka. Ana bana mai wai. Ngezane tingatona vangai mwanangu we. Hambai. Tanga tati tutu zvaramba.